Hondo iyi yakaita 2 days musi wa 23 November 1977. Hondo yakatanga na quarter to 8. Ndege dzakauya dzichibva ne this direction. Dzauya kwakauya reconnaissance plane yakauya ikapfuura ikaenda uko. Payakangosvika this general area pakabva pauya ma jet fighters akaita diamond formation. Ne information yavanganga vanayo yanga ichitiyo vaifungidzira kuti High Command ne Central Committee vanofanga vari panapa. Saka mabhombo avo avakanyasa kuconcentrate panapa nekutakawira 2 kwaive neamari nekutsvaya kuti vauraye pandati ma12.7 ndoma futi dzatanga tinadzo dzakanga dzakakura dzakanga tapiwa nemacomrades ekuchina ndo ma concentration yave bombardment yanga yakanyara pa headquarters zvakare nekutakawira 2. Ma jet fighters apfuura achienda uku vanga vatorova mabhombo avo vaakudzoka vaakunobhomba kwechipiri vachidzoka vachidai pakabva patevera madhakota aakudeploya ma paratroopers nema yainzi Rhodesia light infantry yaakunzi commando vanopfeka mabharete egreen aya vaakuvadeploya kunze kwemabhesi kuti ndo vanhu vakauraya macomrades mazhinji vanhu vaakuti vatize vachibuda kunze vava deploya kudaro majets paakadzokera kuenda kunotora mabhombo kuZimbabwe maside pakabva pauya mahelicopters vaive nepfuti dziya dzinoridzwa munhu ari pamunhu ndo vanhu vakapedza macomrades vaakumanya papa zvii zvandamba kutaura papa kuti vazhinji mumabhesi umu manga vasiri vanhu vakanga vatraina kazhinji kuvanhu vakanga vakagara kuyainzi nehandabhesi the other thing again chakanyanya kuti vanhu vakuvare kudaro ndeyekuti kana vanhu muchimanya payapaya mavhunduka musakatrainwa mokwanisa kumanya muri gurupu saka pamunono kunoti munodzoka muchidaika mava mas target kundege dziya dzinobvaokuya dzobvadza kurovai bhombo rowira pamusoro penyu ipapo ndiyo zvainyanya kuita kuti macomrades akati wandei anga achikuvara ndo second day tarwa the first day kumapast 5 zuva raakuda kuenda kunonyura vakadzokera marodesian mangwana makuseni e24 vakadzoka zvakare kwaidai this time haadzarira kudhara dzichingoputika dzichingoenderera mberi kusvikira manheru acho zvakare takaita dzikaita 2 days asi macomrades vakakwanisa kunge vachibuda vaibuda maikwanisa kuvhura yenyu nzira kuti rai maparatroopers vari panapa mukave nevanhu vanenge vane futi dzichibatsirana nemacomrades vaya vanga vachigadha mumabhesis moridza futi kuti muvhure nzira yekuti vanhu vabuda vazhinji vakabuda vakananga chimoyo iri nechepanapa kana tiri panapa iri nechepanapa vanhu vakabuda vakananga kugondora gondora iri yakananga nepanapa yaitaurwa naminista Nyanhongo kuti zvakafamba sei ndo kwavaka